Madzibaba munofara? Ndinofara baba makadizve. Ndinofara. Ndinokumbira kuziva zita renyu. Zita rangu ndonzi Flocha Dispenser muprofita Ntono dzaAfrica. Ndinotenda. Zuya kudei. Chekutanga mupe mari. Chechipiri mari mupe. Chechitatu ramba uchipa mukadzi mari. Chechi4 mambo izongotirai kupa mukadzi mari. Chechi5 madzibaba mukadzi ngaapiwe mari. Chechi6 vashe kupai mukadzi mari. Chechi7 madzimai amuri kuonaya anoda mari. Chechi8 madzibaba kumasowe kana maenda kumasowe kunonamata kana madzoka ipai mukadzi mari. Chechi9 imimi baba vari kugara nemukadzi mumba. Mukadzi chinoita kuti arambe achikudai kuramba achingoona kuti apo mari iripo. Chechi10 vana amai vanonamata nevasinganamate padzimba dzedu vakagarira mari. Ladies and gentlemen, nhasi tiri kudomboshava kwaCommander Ibrahim. Ini panapa ndisiri muenzi. I think a lot of you now know kuti panapa ndogara ndichifeature, ndogara ndiripo. Forgive us, nasika setup kedu kari quite different because takuita my unexpected changes. Saka tongoshandisa equipment ratinaro musuwo, but trust me, be rest assured zvinhu zvese zvinobuda zviri sparta speed orient. Commander, welcome. Thank you. So guess what tinaye nhasi? Nofunga a lot of you have watched this video clip rakatrenda zvekutrenda zviya vachizviintroducer as guest. Muri sei? Ndiripo makadi baba wangu. Baba venyu vari nani? Mimi ndimi baba. Tesitirana baba. Yes. Madringa acho abva auya. Unogona kubva watongotidirirawo mashoma. Ini inondirira uri 5 shamwari. Koko andiko. Ikoko hauko. Alright, zita renyu ndiro kana ndakanzwa dei? Ndiroro. Commander Flocha Dispenser. Flocha Dispenser. Profita Ntono dzaAfrica. Mune Ntono dzeAfrica. Chokwadi baba wangu. Zvekudaro. Zvekutodaro. Alright, Flocha Dispenser. Makambozvibvunzo here? Imimi ndaona rimwe zita renyu rinenge rina Spencer mukati. Inini zita rangu rekuberekwa repachitupa ndonzi Spencer. Spencer. Renyu rekuberekwa repachitupa? Flocha. Ko Dispenser? Dispenser mutonhodzi. Mazita echipostori ane kamwe kakundivhara. Alright. Kaanondiita. In the sense yekuti mazita acho ane kaudramatic so kaari. Aiwa, ana kaudramatic. Kachi sedispenser. Ndozvo zvitori. Ndozita rekutoberekwa. Rangu ndiri kuti Flocha rekuberekwa. Eka, but iri rekuti Dispenser. Flocha Dispenser muchatozobvunza kusvika pakuti muprofita futi Ntono dzaAfrica zvinokuremerai. Saka ingotorai zita rakangokwana rakadaro. Tinotsoka pakuti munosvika sei pazita iroro kuti iwewe wakunze Dispenser? Izita raunotumidza here? Unogona kutumidzwa neumwe aona basa rinenge raitwa. Kuti apa patonhodzwa apa. Ubva ungonzi mutonhodzi. Saka literally zvekuti Dispenser zvainoita pafridge paper. Ndo zvainokuita. Ndizvo zvainondiita. Ndo zvavanoita. Ongu. Saka pana patotonhodzwa kana se? Zvakatonyanya. Ladies and gentlemen, mukona takutonhodzwa nhasi moziva kuti tina Flocha Dispenser, muprofita anotonhodza Africa. Chimbondidzai about ushamwari hwenyu naCommander. Ndakaona Commander vari kuchechi kwenyu. Commander hanzi munotsvaga malove nemalikes from mapostori. Hapana munhu asingatsvagi malove nemalikes. Kusano PF, postori, kumpinga, kuna Jehovah samasimba ose. Makavagamuchirira. Ushamwari hwedu naCommander ndewekuti Commander munhu asina godo. Harwadziwe paaona paitwa chinhu chakanaka chero chisiri chechechi. Munhu anongorumbidza chakanaka chaitwa. Alright. Saka munhu wandakatoonawo kuti neniwo inini ndaitombovatya kusvika pavari Commander.
maityiko unoziva kuti ukaona munhu anenge achingotaura zvaanenge achitaura asi munhu ungosvikira padhuze kamusamutorere padhuze mutorerei kure. ndaona vhidhiyo nyemiti asi mudiki yeyu aiwa asi mudiki komanda daitotaura kaipo pai kuti aiwa mukuru kuona munhu wandoti mukuru inini anenge ari mukuru zvechokwadi. Saka tokuona kuti muri 2 ndimi matoita mapayoniya ekuda kutraya kubatanidza chipostori nevanenge vanosvite vemasutu. Ya zvakakwana zvakadaro. Zvakakosherei? Zvakakoshera kuti iye Mwari chaiye pachezvake haatsvage kuti wakapfeka uniform yerudzi. Mwari haasarudzeka. Saka ndozvatofanira kungoona kuti kana Mwari asingasarudzi anotoona kuti Mwari anotonaisawo mvura chero nemunda womuroi. Saka ndozvatofanira kunge ichitoitawo izvozvo. Fana kungova nerudo kumunhu wese. Ndiri kupaona. Saka ndatisangirei apa. Ndiani anonzi Flocha madzibaba Flocha Dispenser muprofita anotonhodza Africa? Ndinini ndonzi madzibaba Flocha Dispenser. Dispenser. Aiwa, ndimi zvezhuwa. Asi toda kuziva kuti zvafanana nekuti zvikanzi ndiani anonzi Zigo. Ongu. Ndobva ndati Zigo mukomana akaberekwa kwaRusape mugore ra1994. Makore angu handifenda kakuudzai. Nei. Kusangoda zvangu kukutaurira. Kuzi pandasvika muchiti mudhara Flocha kuti ndizokuudzai makore angu manje. Zvakutongonetsa hatingoziyana ipapa asi mazire iwaya. Asi muri mudiki kana muri muhombe? Kwamuri. Kwamuri mimi muri mudiki pamakore. Ko kuna komanda? Kuna komanda vahombe panyama nepamweya zvese. Saka muri between 35. Ndizvozvo. Uprofite kana ndoda kukusama kuchimachuma. Ndo chiprofita chikuitwa nevazhinji mazuva ano. Vanongocalculate obva ongoti pakati ipapa. Alright, munobva kupi? Ini ndinobva kuMondoro. Kumondoro? Kumondoro. Kwachifani? Kumondoro Ngezi. Kwachief Ngezi. Kwandiri. Asi ndakaberekerwa kuMondoro kwaChief Chivero. Chief Chivero? Chief Chivero ndandiri koma manje. Alright. Ndo kwangu ikoko. Kune mubereki wangu ikoko. Ko kuna nambaira munokuziva? Kuna mbaira ndokuziva iMondoro futi. iMondoro? Ndo kunobva mai vangu. Upapi? Panana Chanakira. Ora ndokuzivawo. Makuriro amakaita maitopinda chipostori here nguva? Ongu. Amai vangu inini vakangondibereka vachinamata postori. Saka takataka kunamata postori kubva tiri mudumbu. Svika nanhasi. Tiringorimo. Makambobuda here? Handina kumbobuda chipostori. Munochida nemwoyo here chipostori kana kuti ndoma makaberekerwa? Chipostori ndochida nemwoyo. Totonamata Mwari ndiri ikoko kuchipostoriko. Alright. Muri vadiki ka vanhu muchita zvekurwa neshamu kuti muende kuchechi. Makazorekera kurwa neshamu rini? Handichaziva ndakarekera kurwa neshamu rini asi handambira ndaroverwa nyaya dzechipostori ndangorambo ndirimo ndikangokura ndirimo svikana nhasi ndirimo. Because tina komanda makamupinda postori game? Ongu. Makazobuda rini? Handina kupinda postori. Mai vangu vaenda kupostori. Alright, mai vanyaenda kupostori vachikusiya kumba here? Usari kumba zvemai vachienda kuchechi. Alright, saka imimi pamakazotanga kuenda nerwendo rwenyu mega nderini? Pandakabhabhatidzwa. Kupostori ikoko? Ongu. Saka maifanira kubhabhatidzwa kuti murambe muri mupostori? Ndakatobhabhatidzwa ndikanzi ushu haasi kuzotungamira ari munhu. Ane nzira yake yaanzi naMweya Mutsvene achafamba nayo. Isiri yepostori. Zvinoitika. Kune vamwe makatomboona unopiwa tsanakudzidzo? Ndizvozvo chaizvo. Munhu andopiwa tsananguro kuti mwana uyu ndidhokta. Mwana uyu ndichakati. Ndizvozvo. Bodzi zvikwani ava at least munhu waMwari ari kuita zvemasutu but vachingoita zvaMwari nemarobhu handiti. But kune vamwe vari kuti ndandiri kupostori ndikaudzwa kuti iwe uri sekuru. Zvinoitika here izvozvo? Ipapo pane pakuda ivavo. Hapachada inini pakuda ivavo. Ndo vakuda kuvhunzwa. Ndo vakufanira kuvhunzwa kuti masifambisa sei. Asi ndogona kupindura ipapo. Papindura itenzi? Havana zvavanonzwa ivavo. Ukavatarisa ndove kuti kupostori kwacho vanga vasingatonzwike futi vari ikoko. Saka ukuda kungowana kamukana kekuti agadzire kakingdom kake kaanogona kutonzwikawo nevamwe vanhu. Saka hakuna zvekuti munhu anenge ari mupostori onzi iwewe waang'anga. Zvauri kutaura Zigo zvakafanana nekuti iwewe uchigara kuBhorodho uzofunga kuti aiwa ndauda unogara kuMakokova. Hakuna munhu anobva kuchiedza achichiva rima.
izvo zvinokuratidza kuti agara anga ane rima maari anga akangoita anga ari kuchiedza because it doesn't make sense. Zvinomeka sense kunzi n'anga yatendeuka yauya kuzonamata kwete kunzi munamati akusiya kunamata kunoita ung'anga. No, it doesn't make sense. Hanzi mweya unotobuda pauri wotokuudza kuti zviri pane munhu uyo Wani mweya wasekuru kana mweya watateguru kwete waMwari. Flocha dispensa muprofita anotonodza Africa ataura kuti apa panenge pava kutoda ivava vacho kuti vapindure kuti zvakamira sei. So kumasowe uku mutori muprofita ongu makazosvika sei pakuva muprofita? ndakatanga kuita muprofita 2004 ndiri muclass kuchikoro 2003 ndakangobatwawo nemweya mutsvene ndiri ikoko nekutoenda kwandakatoenda inhoroondo yakakura zisingaiti. hazvina kukanganisa here mumafundiro amaita time iyoyo? Zvinoona zvazvakangofanana ka because kuchikoro kwachona handisi munhu akanga achitraya nepaanokwanisa kuti anga achiona kuti zvakamira sei. maingoitirawo maingoendawo nevamwe taingozamulai kusvika pakugocha chibage netochi. chibage chinogocheka netochi hamino chinoibva here chibve chinenge chichingoona chakangokumirira. But I remember time yandakakura inini mapostori panga paine katogona kuti kastigma kekuti mapostori kuchikoro aita kakushorwa. Mapostori kuchikoro zvaingopiwa bad name vachinzi ava vadi kubaiwa majekiseni meno kakushorwa shorwa kaita. Makambosangana nematambudziko aya? Izvozvo takambozvinzwa hangu nevamwe but isusu tinotokurudzira vanhu kuti vabaiwe majekiseni vanhu vaende kuchipatara. Wada chipostori chenyu chakasiyanei neicho chinonzi vanhu vabaiwe majekiseni, vanhu vaende kuzvipatara, vanhu havaone TV uye vanasikana vapedza chikoro? Vane matauriro avanoita ipapo ende ipapo handidi ndipataure ivo vasipo ndeida kupataura ipapo ivo varipo nekuti isusu kwatinonamata tinotokurudzira vana kuti vaende kuchikoro, vanhu vaende kubasa, vanhu vaende kuzvipatara. Wozi izvezvi baba mune chokwadi chekuti pamura munosunungutsa munhu here muri pamba imini? Haina ndizvigona. Ina handizvigonawo futi. Alright. Munoitire zvechidzidzo? Chidzidzo kumasowe zvidzidzo zviriko. Kuno mwana unopiwa chidzidzo chakewo kuti wewe kusvika pakati unofanira kunge wadai handi chidzidzo. Ndizvozvo. Alright. Sikaisi ndatisangire apa taenda kumberi mbijana. Chinonzi chipostori chekuJohani Masowe chii? Zvinotangira papi? Zvakatangira papi? Kana chitaura about Zayoja totaura kuti baba Guti vakaona chinguva yakati babati ndakutanga kereke yakati vabereki vedu vakaberekerwa imomo. Kana tiri kuchipostori cheJohani Masowe tikuchipatsanura tisi kusanganisana naMarange oro zvimwe zvinhu. Johani Masowe tonzi vamwe vatira zvechishanu chinotangira papi? Chipostori chedu ichi nhoroondo yandiri kukuudzai panapa baba wangu ndiri kukuudzai ndiri nezvo mukatora umwe wangu noda kuclasha zvandiri kutaura asi zvandiri kutaura izvi ndo zvandiri kutokuudzai. Chipostori chedu ichi inonzi Johani Masowe chishanu. Johani ndiye mutumwa, Masowe inzvimbo yekunamatira, chishanu ndo zuva ratinononamata tiri kwariri. Saka chinonzi chipostori chedu chinotangira patsitsi, rudo, runyararo, kuzvirereka nekuzvininipisa. Ndo chipostori chese chamungade kubvunza. Ndo mapila. Ndo chese chamunoda kubvunza ipapo. Ndo panotangira nekuperera chipostori. Alright. Tsitsi, rudo, runyararo, kuzvirereka nekuzvininipisa. Dzokorodzai pamatanga kutaura mati mimi Johani ndiye founder. Ndizvozvo ndiye mutumwa. Okay. Ngirozi Johani. Ndiani? Munhu here kana ndi ingirozi? Ingirozi inouya pamunhu, yakauya pamunhu. Inonzi Johani. Inonzi Johani. Ko Masowe? Masowe ndo nzvimbo yekunamatira. Alright. Saka Johani akauya pamunhu anonzi ani? Anonzi Suspense wakagananzara. Suspense wakagananzara. Gore ripiri? 1931, vamwe vati 32. Saka 31 na 32 hazvinanyanyosiyana. Saka ndizvozvo. Alright. Yagara apa yakaitei? Ine mabasa akawanda yakaita kuti tikatanga kutaura nyaya yacho haingaperi nhasi. Hatinongotiwo brief. Ipapo kuti Johani akauya kwane vanju kumondoro. Ndo kwakauya baba Johani. Johani hatiri kutaura ingirozi baba. Mutumbi womunhu wakazofa kwamasedza. Johani ngirozi yakadzokera kudenga.
saka vanhu vanozoti kunamata zvito ndakambokunzwai zvangu muchidaro asi ndakati hatingapindure because hatiziva vamwe zvavanenge vachipindura ipapo. Makatiregerera. Takakuregererai baba. Hakukuregererai chaiko. Saka ezvino in our time and generation ariko here mupostori wemuprofiti anoti iye anogarwa nengirozi yaJohani. Inini handigarwa nengirozi yaJohani. Mweya mutsvene ndiye Johani. Munoona ngemutori imi futi baba muchitotaurawo nengirozi iyoyo. Okay. Johani mweya mutsvene. Hatingotaurei kuti mweya mutsvene ipapo. Alright, saka tongoti isusu masedza akagarwa namweya mutsvene. Alright, but vamwe manje vanoti vanhu vechivanhu oro vanhu veung'anga pavakaona kuti mamissionary akuuya nechikristu vakabva vaona kuti tinoisira kupreserva chivanhu chedu but rega tichiunze tachimodifya pavabva vachiita chipostori. Chivanhu nechipostori zvinobatana here baba? Chivanhu nechipostori Commander Martin Heri tataurai apa. Handifunge kudaro because ndichiverenga hangu history kana kunzwawo history yababa Johani wavo. Zvinenge zvinonzi vakatombosvika paitwa bira. Vakatosvika vakadisrupta zvaitika ipapo even mashaya angaibuda neni akatosubmita nekukonfirma kuti pane mukuru adi. So I don't think kuti if changa chiri chunhu 1 paizoitika disruption or confusion. But paitobatana vanhu zvaitoflow but ipapa zvina kuflow zvakatodisturb. Saka ndifunga chunhu 1 kuchikristu kunowanzobata komanda vedu vari kungoti komanda vedu vari all inclusive. Kana takatarisa ng'anga nemaprofita emagemenzi tinowaona chiri chinhu chimwe chete. Musaite zveng'anga, musaite zvemazai, musaite zvemvura. Alright. Ndiko mune muchivaona ikoko. Munondibvunza zvakanangana neni ndokupindurai. Avo vanoita zvavo handivashorewo futi. Muprofita Flocha dispenser vanotonhodza Africa havadi zvekutaura on behalf. Handidi zvekurwisana nevanhu. Kondorwirei nevanhu vaMwari. But alright, imimi muchivaonawo maKristu munovaona sechii? Do you see them as rimawo oro vanhu vakarasika the same way yavanokuonaiwo? Vanotiona here? Vanokuonaiwo kavachingopa. Vanotiona kupi? Nokuti ava komanda ava kava handiti mutoona kuti komanda ndo vandidedza. Saka avo vanotiona vanenge vari kwavari ava ndikutoshaura kuti imimi kuti vanotiona muri pai imi. Imi nyatsotsanangurai mambo kuti vanhu ava vanotiona vari pai muri pai. Vanhu vanokurudzirwa kuti suda ndakachitoona vhidhiyo revamwe apostle vachitotendeutsa mumwe munhu achinzi asiya machira ewaiti nguo dzewaiti dzaipfeka takutodzipisa. The same way yavanopisa mazango, the same way yavanopisa zvinonzi tsvimbo dzanasekuru. Nekuti zvazvinoita hazvidi kuti titsvage nhamba yevanhu nekudhisa vamwe vanhu. Pandiri panapa ndotanga kushurupudza vanhu vekuapostori vamuri kutaura ivavo kuti vanhu vangoti inini ndindakaiwa. Mwari uyu ndamboti muda wose. Ngavangonamata vari ikoko vasingatuke machechi evamwe. Isu hatina nguva yekutuka machechi evamwe. Mutungamiri wangu ini mukuru wangu ini nakandiudza kuti kunamata nevamwe zvakanaka rudo. Siyai zvokutukana nevanhu kana kuda kudii madzibaba mozi. Yes. Ndofunga ima musati mamboona kana vhidhiyo yavo vachituka munhu. Kana audio vachituka munhu. Hatibvumidzwe kuita izvozvo mambo. Alright. Asi panobva confusion iyoyo inobva pakuti tsika dzedu nemagariro dzinosangana sei nechipostori chedu munozvibatanidza sei? Pamazuva tinotoparidza tsika nemagariro. Handiwo unhu. Kuti zvinzi uri munhu unofanira kunge une unhu. Tinotorasikawo baba patiri panapa. Asi hatifanira kunge tichitodaro. Saka tsika nemagariro zvinhu zvatagara zvinotongoparidzwa kumapostori. Vafanira kunana amai kuti remekedzai ana baba, imana baba remekedzai ana amai. Endai munokudza vana baba venyu vabereki venyu, chengetai vabereki. Ndozvo zvinotoparidzwa kupostori. Alright. Then kutsika nemagariro edu kune mabira echivanhu, kune kurova makuva, kune kugadza ngozi kuti ngozi takuda kuti tiripe ngozi zvinhu zvakaita seizvozvo. Munozviitawo here?
Zvinoitwa baba wangu kutuma munhu kuti endai munogadzira guva rababa wenyu. Zvakanakawo futi. Iya unga turi kunamata kababa wako achigara musango mune huswa usina kugadzirawo guva rababa. Hakusiriko kunamata ikoko. Hazvina kuipa izvozvo baba, kunobhadhara mhosva dzamakapara. Haisi mhosva iwe. Alright. Saka zvese zvekuteketera ipapa pamakuva munozviitawo. Kana kungozvionawo. Tinenge taenda chinonzi chipostori baba kana mida kuti joina munotoudza vanhu. Kuoneka nekuzivisa vanhu zvinhu zvakasiyana. Kuti inini ndamupostori. Kupostori kwandinonamata uku inini. Mvura ndokuchererai, huni ndotema, mombe ndinotenga, asi inini handibvumidzwi kunouchira, kunogariswa parupasa. Inini chitendero changu hachibvume izvozvo. Mukupanzwa komanda. Ndo inonzi tolerance. Ndio. No, it's tolerance. It's straightening things out. Kungo state ama facts. Zvafana nokundongokudza kuti ndipamba pangu panapa. Haupindi uchiputa fodya. Kana uchida kuputa fodya ndikurambidza zvinoputira kunze kwegedhi. Saka kungotsanangurira vanhu kungoti inini zvakati ndoita zvakati handiti. Ndizvo zvimwe chete. Ndizvo zvimwe chete. Komanda na Flocha muprofita anotononzi Africa vanenge vari kufamba mugwara rimwe chete nhasi. Alright, rega tichienda apa. Tichinzwa kuti Johani Masowe muri gungano rakabatana here? Kuti tikuona mwari apa kuti ndiri Johani Masowe, mwari apa ndiri Johani Masowe, mwari apa but vachizvipa mazita akasiyana siyana. Johani Masowe baba chinhu chimwe chete. Asi handimuona ndogara kungezi. Kune sangano kungezi. Ndatouyawo kuno kuHarare. Pane kwandiri kutonamatawo kuJohani Masowe. Saka masangano akawanda baba asi ari Johani Masowe. Alright. Zvokuti muzoti kune Johani Masowe chakati. Ipapo panenge pakudaiwawo kuti vakutsanangurirei kuti sei pazoita musiyano nepandataura apa kuti Johani Masowe. Yenyu imi munopinda ina sinemere. Inonzi Johani Masowe. Chishanu. Ndambotaura ndikati Johani mutumwa. Masowe inzvimbo yokunamatira. Chishanu ndozuva ratinonamata. Musi wechishanu yo unoshandwa here kana kuti munongoikoshesa sezvinoitwa sabata? Tinokoshesa sezvamuri kutaura izvozvo. Tinotanga na 3 China. Chipedza na 3 Friday. Wale tinotanga China. 3 maskati. Ndizvozvo. Yobva yapera na 3 Friday. Zvisingabvumirwe kuita zuva iri zvinenge zviri chii? Zvinongotaura kuti koshesa zuva resabata. Unofanira kuwanawo zuva raunonopfugama uchinamata kana kuti raunonamatawo. Ndo makoshesero aunoita Mwari iwayo unenge wasiya zvinhu zvako zvese. Anoona kuti Masowe ugona kutakura kana uchiveza utakura tsumbo migwako yako unoveza kuya aiwa. Uri kunoita zvokunamata chete. Alright. Then tikataura iyo nyaya yemazuva panobva pinda futi nhau yechikafu. Amudyewo poko. Atidye poko. Poko atidye. Hanzi yakaipa. Poko atidye nekuti haizeye. Kuzeya kudai. Kuzeya chikafu. Kuti chikafu chinodzokawa. Mudomboga. Zvinoita mombe. Atidye nekuti haizeye. Kwete kuti yakaipa. Alright. Kwakanyanya koshei kuzeya. Pamhuka dzakatowanda. Tsuro atidye. Handiti? Zvinana mbeva atidye. Mhuka idzi atidye isusu baba. Muko watisingadyi. Hazvidyiwe nemupostori. Muna joina chipostori haadyi izvozvo. Anobvunza zvine zvazvinokanganisa here? Zvine zvazvinokanganisa ndosaka manzwa ndakuudzai kuti zvakawanda tingatopedza mazuva 3 tichitaura. Saka imi mugutsikana ini pandakutokuudza ipapo mugumira ipapo imini. Patereni. Hanzi gutsikana ini patera se. Nepatataura. Asirizo rekomanda. Aiwa, isu hatinyanyo gutsikana kati tichida kunyaso timutitonodze kana muri muprofita chaiye anotonodza. Kukutonodza imunouya. Moti joina. Alright, so hamukwanisi kubatsira munhu asati akujoinai? Hakusi kubatsira kama undibvunza zvokuchechi. Handiti muri kundibvunza zvokuchechi bubongo. Nhasi ndiri pahot seat. Baba. Pahot seat. Alright, poita nhau yemadzimai. Munoita zvemudzimai mumwe chete here kana kuti unoita vaunoda?
Panyaya yemudzimai manje apa zvamuri kutaura izvi baba wangu. Munoona kunge mune madzimai maviri. Mouya muti joina. Munopa utoro sei ipapo? Timi mune vakadzi 2. Mouya musi kupinda patiri muda kunamata nesu. Andoramba ndinawo. Madzimai enyu? Mari mairi. Ndizvozvo. Saka nyaya yemudzimai iyoyo handina mhinduro nokuti ndoziva kuti handingaitaure. Kuti baba wangu tikada kutaura nyaya yemadzimai inoreba, inosvika pakuda kuzotaura zvakawanda wanda. Tizosvika pakukuvhunza iwe mimi kuti makaita madzimai mangani. Handiti kuzviona. Zvinozonetsa manje kuti titaure nyaya dzakafanana idzodzo. Aiwa, tiri kuti muchechewo ndichida kuchuza cheche yandinoda kuenda. Ndinoda kuenda ndichiziva. Uyai baba, cheche yedu ndeipanza Aizare. Aizare? Kana mune madzimai enyu 10 uyai nawo asi musazowedzera. Oba uinawo ndo unokwanisa kuita. Ndiri kuti mimi musawedzere. Ndisawedzere. Asi ndobvumirwa here ndiri muchechi imomo kuti ndane mwe chete ndobva ndada wechipiri. Uri muchechi imomo? Ayo. Mudzimai mwe chete pamwe. Aiwa kababa, ani mati mune mudzimai mwe chete. Mubva mati wechipiri. Aiwa baba. Kwete. Wani mapedzere. Wai ndiri kubvunza vanhu obva wakatongoona mapostori. Vakutoona vakadzi hobo. Mapostori ekupi? Mapostori izvezvi vanhu vanongoti mapostori. Ipapo ndo panoda kuti panyatsoenzaniswa kuti mapostori acho ndeekupi. Ndopatoda kuti muchizvipatsanura manje. Ini zvandataura izvi ndakuudzai kuti imi mukauya kwatiri. Munouya imi baba, munoona kuti uyai mimi. Nemhuri yenyu. Munoona mune madzimai enyu 2. Hatimbokuti rambai mukadzi wenyu 1. Kana kuti rambai madzimai enyu ese hatidaro. Asi amubvumidzi kuti awedzere wechi3. Awedzere wechi3 ka anoziva kuzowedzera sei. Iye anoita project yevakadzi. Anoita project. Ladies and gentlemen, vanobva tiri kubhiliva kuti avangonzwa kuti mapostori wakutofunga kuti vakadzi 7. Alright. Mitambo yakafanana nemitambo yematumba munoitawo. Mitambo yematumba ndoupi? Kuti vanhu munoendawo kunenge kukempi kana kusango muri kana kurugova moita kana mwedzi 3 muriko. Ipapo manje ndo pamambotaura paya mukati vamwe nevamwe vane zvavanoita. Isusu izvi zvandandiri nditori kumunamato kwandiri kwa baba Simba komanda. Vane muteuro wavainawo. Saka ndakatoendawo kumuteuro ikoko. Munamato ikoko. Chamunoti muteuro. Kubasa remweya mutsvene ravainaro ikoko. Takatoendawo ikoko kuti tinopona tiri ikoko. Vane mazuva 3 avari kunamatawo ikoko. Saka tinofanira kunge tiripo pamazuva 3 ipapo. Nditoripo. Ndokwandatobva nchiuya panapa. Munogona kutobva panapa mutodzokera ikoko. Ndotobva panapa ndichidzokera ikoko ndokwandiri kusvika mangwana tozodzokera kumba. Yakakosha zvakadii minamato iyi? Yakakosha baba wangu. Mukateerera izvezve mukauyawo hapana dambudziko. Munongouya muzvionera muriko. Muchazoona kukosha kwazvo mabvako. Kuti wani masuwe munoverenga bhaibheri? Hativerenge bhaibheri. Enda musingaverenge. Hativerenge bhaibheri kababa, tinotungamirirwa nemweya mutsvene. Hativerenge bhaibheri, asi hatituke bhaibheri. Hamuri shore? Aiwa, hatiri shore isu. Zvoti mukanzwa kana muparinga achiparidza zviri mubhaibheri munoona kuti ngoteererawo mukatoti muparinga ndotombomuteerera. Vana mudhara makandiwa ndototeererawo zvavanoparidza. Alright. Pamweya mutsvene apa munozoziva sei kuti uyu zvaari kutaura izvi azviudzwa namweya mutsvene? Zvinozikanwa nevemweya mutsvene. Ndevapa. Avo kana komanda, komanda angadedze munhu asina mweya mutsvene iri panapa pabongo. Baba. Muri kuita sikwe. Komanda takada tavapa mhosva. Yei? Tiri kuti komanda imi makaenda kumapostori ka? Mukutsvaga malove nemalikes kumapostori. Komanda havana godo. Komanda mukavashedza pamuruda kuvashedza vanouya. Munhu anoenda kwakokwa baba wangu. Imi panapa tiri pasowera. Aiwa tisi. Asi andiri panapa. Makokwa. Kana ndakokwa ndoenda kakondotyei. Hamuna chekuviga. Baba wangu. Hativigei. Alright. Pabhaibheri tichipfuura. Tobva taenda panhau dzezvipfeko zvekuchechi. Zvine zvazvinoreva here kupfeka magemenzi? Zvine zvazvinoreva. Imi chaiyo makambozvinzwa kuti chero vanhu vachivigwa nyange vechivanhu vanonzi vatsvagire micheka michena. Saka muchauya kumasoro.
kana wakupinda muguva muda kuzoupfeka sei muguva imakatadza kuupfeka panyika panapa imimi muda kuzoupfeka mafa sei ndoupaona but iwo unorevei mucheka wewhite zvakasiyanei kungoti ndaenda pachechi inini ndakapfeka shoti rangu rakanyorwanzi New Balance nesheti yakanzi polo yegreen. Why ndichifanira kuzosungirira mucheka wewhite? Ndo zvinopfekwa kumasowe. Nguo chena iyoyo ndo inopfekwa. Nguo chena iyoyo inotaura futi kuti munhu anofanira kuva nemoyo muchena saiyo. Alright. Nguo iyoyo kuti munyatsonzwisisa alright rega nditi uniform yatinonamata takapfeka. Gemenzi riyeri ndokuti munyatsonzwisisa. Asi kuna vamwe vachateerera ipapa vachada kurwisana neni aiwa. Kana kuda kutukana neni aiwa. Maramba. Newewo ikoko. Alright. Then ndinoona manje vazhinji vanobva vachigara vakapfeka anomaona makapfeka sheti white mostly. Ya baba wangu iko kucheno chaiko. Imi mukapfeka hembe dzenyu dzamunadzo idzi. Indopfekawo dzangu chena. Munhu akatoona ari nekuroko anoti akachena ndeupi. Akapfeka zvichena. Akachena. Hanzi wakachena moyo. Mufana kutochena nemoyo zvese. Alright. Nembonzwa mwana ngiti tinopfeka magemenzi kuti tivhare kupfuma kwevamwe neurombo hwevamwe. Handivavo vaikuudza ikoko. Mikana mauya kumasowe mukatotanga kunamata nesu munotopfekawo mapfekero atinoita. Zvokuti murombo kana kuti mupfumi sangano redu rinoda munhu wese baba. Murombo, mupfumi, mudiki, mukuru, chembere neharawa, vane ndebvu nevasina, vanhu vese vanodiwa. Alright. Then shangu tichisvika pamasowe tiri kubvisa shangu. Ongu. Zvine mucherechedzo izvi. Tinonamata tisina bhutsu. Ndizvo ndo manamatiro ediwa ekuti tinonamata tisina bhutsu. Saka zvinhu zvingori ndo manamatiro edu hazvina mucherechedzo. Zvinhu zvatinoita isusu baba munongosikojoina. Imimi handiti ndoda kuenda kwakomanda. Komanda pamwe vakwava vanonamata vakasunga tai. Ina handiuye nezvangu kuno ndine kamuka kuti ndinoziva ndakazviverenga pachapo aiwa ina handisuita izvo. Kufanira kungosikoteedzera zvavari kuita. Ani maona kuti pamasvika panapa hamugoni kuona kuti dhoo repadining ngaribvi papinde repatoireti riuye ipapa. Hamugoni kuchinja izvozvo kaini kana pandiri pahangachinja izvozvo. Hanzi munofanira kuita kana muri pamaroma. Do what the Romans. Ndofanira kusvika ipapo nichiteedzera zviri ipapo. Aiwa toda kunyatsotsvaga kunzwisisa. Hanimaona saka tichapedza nezvese. Tosvika pakugerwa. Handiti. Tinobva tagerwa mazuda. Tochengeta ndebvu. Inini baba kugerwa ndakatoita zuda uku handichashepeka. Mune manza. Ndine manza hombe isikaiti. Musoro nenharo. Musoro nemanza iyoyo. Yakangobudowa. Haingobudiwe futi kana ndinoziva. Andei mari. Vamwe vanodaro. Alright. Kukana iri yekuteedzera muzinza medu tichibuda. Manza. Munenge mine achazoita mari. Asika kana iri paine vari kurara. Kana iri yemari tichaitawo. Asi kuchechi kunonzi chinena wevhudzi. Vhudzi Vhudzi ndikuona vamwe vanenge vakagerwa madhino but uchiziva kuti uyu munhu muposture kumasowe. Bvudzi pfupi tinofanira kugara tine bvudzi pfupi. Not baravara. Aiwa baravara kungogerwawo ini sendakuudzai kuti baba handichashepeka kaini unoshepa papi. Hapachashepeka apa baba wangu. Asi izvo zvamukatoita izvi muri vapostori 1 makatogerwa zvakanaka zvisingaiti. Ini ndogona kukwana but akomanda vakwana. Vanotadza nei? Ravo rinenge rati kurei. Aiwa rinopinda kamudiki kai. Rinopinda kamudiki ndo rinodiwa. Kwete kuti ndonzi usashepwe gerwa aiwa azvisinya ibvudzi pfupi. Ndikuvaona. Vana vendudzi yebvudzi pfupi. Hanzi vana vendudzi yebvudzi pfupi. Ndofunga mukawanzwa Flocha Dispenser muprofita mukuru anotononza Afrika. Munzwa kutonorerwa. Tikutonorerwa. Ini manje ndikutononzwa panapa ndikutonorerwa. Tononzwa ibaba. Hanzi kutononzwa kwachauruka. Tinoda kuenda panhau yevakadzi. Vakadzi vane nzvimbo ipi muchechi yenyu? Inzvimbo yekungobereka chete? Oro vanhu vanokwanisa kutovawo maprofita? Vanhu vanokwanisa kutorirawo nemweya? Oro vanhu vanongonzi ndavaimbe chete vakagara vakanyarara? Panyika panapa tinorarama varume nevakadzi.
saka varume vanodiwa kuchechi vakadzi futi kuchechi chechi haidiwe varume cheteka vanenge vachitozvinamatirawo vauya kumasowe ikokwe kutonozvinamatirawo munhu ende vakadzi vaprofiti vatoriko kumasowe vatoriko vakawanda zvisingaiti vanotogarawo matare echechi vanototaura matare baba hapana chakaipa ipapo nei tisingambovaoni isu amuuye kwavanenge varika unovaona muri panapa here mambo uyai muone tinongoona kamaprofita namuprofita Flocha hamusi kuvaona chete mukauya kumazoe munovaona vakadzi vaprofiti vechokwadi dzidziso dzamunowanzopa madzimai ndedzipi dzidziso ndofunga ndiri vhidhiyo imwe yekutenderera ndofunga makasangana nayo here ndosaka mundibvunza makanzwa kuti kudii mimi hanzi mukadzi mupe mari ndakataura zvinhu 10 zvinoita kuti mukadzi akude ndikati number 1 mupe mari 2 mari mupe 3 ukatarisa mukadzi wako so unofanira kumupa mari 4 mambo ipai mukadzi mari 5 vashi kana maenda kunoshanda uko ipai mukadzi mari pachine zvimwe kupa mukadzi mari chete zvokuti tikabata mai dispenser vanopupura kuti ndozvo vari kuitwa makasununga kuwabata izvozvi kwete mangwana mai dispenser kana muri kunzwa munongokomenta mucomment section kuti mari iri kusvika. Ladies and gentlemen, nhasi ndofunga muri kuona takagara pazuva panapa because tanchida kutsvaga pekuitira interview pamwe zvikanzi na madzibaba Flocha dispenser haisusu tatobata jaira even panze. Nei muchifarira cheche panze isingazare iyi? Panze apa ndipo patichavigwa kafuti. Panze ipapa apa hativigwe mumba kababa wangu. Tingavigwe pano pane shade here baba. Saka mukupractice. Aiwa kusi kupractice. Ndipapo pacho tofanira kugara pasi panze apa pasapa. Nokuti pavhu ipapa ndipo patichangovigwa futi. But mwana fana kuita ukamana ndo best friend yedu ivuga na tafa. Forever. Ipapa unoziva kuti ndipo uchagara makore akawanda ka. Kudarika auna wachabatwa udariko. Ipapa ndizvozvo. But mwana bati comfort kana ndichinamatawo hazviri kuti ndikufanira kugara pasi ndichirwadziwa ndichirohwa nezuva musoro. Kwese kunamata mumwe nemumwe ane nzira dzake dzekunamata Mwari. Hapana handingati nini uyai kwangu kana kuti kumanda wonditi uyai kwedu. Tinofanira kuenda ikoko murudo rwaMwari kwete kuti vaudze kuti vakarasika. Ko kana mvura yakunaya. Mvura kana yakunaya. Mvura ikanaya tisati taenda inini handiende. Ikanaya ndiriko inongonaya ndiriko ikoko kusvika yagasa ndiriko. Mutemo ero. Upi? Wekuti even mvura ikanaya tofanira kuramba tiripo. Vamwe ndizvo vanotaura. Asi baba mungaiti 10 minutes here baba mvura ichita meni chirova kudai makagara pamasoro. Saka muri kuti munhu anobva kubva. Haisi mhosva baba wangu kusunungura vanhu pamasoro woenda kumba tonamata zvisingatirwadzi. Akurwadze kumasoro. Handi munotoona apostori vanenge vangoripo. Kushinga ikoko baba wangu. Alright. Ndiri kupaona asi vanhu vanobva kuti kuvaka mudhuri chinhu ndikuona mapostori akutovakawo mudhuri. Yakasika revolution nekakuita kuita nakuona kuti mudhuri chinhu chakangonaka also. Ipapo ndo pandati panoda ivo. Vozi ivavo ndo kuti munhu wabvunza kuti ko imimi neava makasiyana papi vobva vakutsanangurira inotogona kuvapomera vasirivo. Alright. Kumhanya mumoto munomhanya. Inini here kana kuti imimi munomhanyire moto. Ndichimhanyirei? Ndinotsa baba. Moto unopisa. Moto. Badagza. But kunomhanya here kumasowe moto. Vamwe vanomhanya. Mweya supernatural chi. Ndozva ndiri kutaura kuti baba pane pakuda wamuni makaona achidaro mumubvunza. Kuti ndakakuona uchimhanya mumoto apa. Waita sei iwewe? Pamunawo makambonera vachimhanya. Ndatonzwa imimi. Tichikonzwa kuti kumasowe kunomhanya mumoto. But ndafarira kuti imimi munoenda manje. Anomuona mandidedza muri kubvunza. Zvinoda kuti vanhu vavo muvaite sei futi? Mabvunze. Pamwe havatodi futi kubvunzwa. Alright. Kune nyaya yeminana. Ndisati tomhanya pana wenze moto. Makamboona uchimhanya moto. Kunotomhanya moto munhu asingatsvi.
hauzomutarisika pasi petsoka kuti atsva here haana kutsva here saka hauzonyatsoziva. But zvandakaona inini life vanhu kwausiri kumhanya moto munhu ainge akatogara moto achitojaivha rima zviguri zviguri ndakazviona munhu asingatotsva hakana wedha ihembe wedha ivhudzi rake haana kana chaakatsva zvoo ndakatombonoisawo ruoko chitanzwa kuti moto uyu bamatsva ndonda moto chaiyo. But kupostori unoona hako mavhidhiyo muklipu pamwe kune kwaitwa kana sambara vanhu vachimhanyira pamusoro sambara baba ndaona kavhidhiyo chinzi madzibaba pindai mumoto ndomuna mato wasara wekupedzera madzibaba pindai mumoto madzibaba kusvikana madzibaba aiwa unotsvira mari kuda masoyu handichada muna mato wenyu baba pindai moto mwari vanindofana kupedzera pano muna mato wenyu izvoko baba pindai moto madzibaba pindai moto madzibaba yani purana judgment abeyond sector demon madzibaba mupfeka zvokutamba madzibaba demoni vanhu ndabvi zvoko uyai madzibaba uyai madzibaba ipapo madzibaba ndopatofanira kupedzera muna mato wedu baba akangosara kuchema baba uyai baba uyai baba mzivirapo uyai mirapo tipedzise baba. Pane nhau yesvitsa vamwe vanoiti svitsa tsvene Joji ichocho michato inorecognizwa maybe munyika orochi kuti muzonzi mawana mudzimai munongotora here mototi takugara tese kana munonorora pachivanhu chete munoitawo here zvewedding yekukoti yaya yekuti munoenda munosainirana. ini ndinoda kutonochata asi kurora ndakaroora vhidhiyo yangu komanda vakaiona ndatonobvisa mari saka ndoda kutonochata inini tinotokurudzira vanhu kuti varoore vanhu vanofanira kuroora vakadzi vanoda kuroorwa kababongo kokuchata kuchata white wedding muchato vanhu vanoita baba vamwe handi vakatouya kumasovi vakachata saka kana vakauya vakachata munoswa vati damburai muchato tikutaura kana vako baba vanochata vanorambidzwa nani zvinhu zvinokurudzirwa pane museni wekuti hazvirambidzwe but toona kuti iculture isingambotaurwa nezveyo kuti chatai baba wangu zvinotadza nekukurudzirwa zvinhu zvakanaka kudaro zvakashata here zvinhu izvi bo since ndakura ndisandamboona muchato wemapostori ke nekuti hamusati mamboenda kwavari mukaenda kwavari ndo pamuchaona kuti even nyaya mamitauro dzevanhu kudzidza dzatachitaura dzidzi ini kana ndiri dofu mapostori ese hasi dofu baba kuna vanhu vakadzidza kuya baba zvekudaro zvokutoenda kumberi chaizvo kuti homwe Aproni vakadzidza zvisingaiti vanhuyo vaya vakadzidza vanhuyo vaya babongo vamwe vana izvo vanhu vamwe vantori nevana vari tori kunana Canada kunze kwenyika kuchikoro vachena nechipostori chacho kucanada baba handiti musi uno patakanga tiri pagwanzura pane mangwana achitotambira mapostori paairport muprofita wedu baba Akineji uku UK akatouya nevanhu vanosvika kuma-90 handikuziva havana kuuya nebhazi vanhu ivavo vakatouya tikatonovatambira vakauya nendege baba vauya kumutambo wamakaita uyo watakaita uya kutouya baba kutoinga munamato iwoyo saka kuona munhu aibva kuUK imi mambozigo munobva ku apindireka mama zvirikubuda neparusaba saka hatira zvatiri kutaura alright koita nhau dzekuporeswa I understand kuti mataura nayo kuti munokwanisa kuenda kuchipatara handiti asi hapasipotsi munhu paanoenda kuchipatara mumachechi ese pane munhu paunonamatirwa nhau dzekunamatirwa uchipora dzinofambiswa sei kuchechi kwenyu unongonamatirwa woporeswa unotonamatirwa woporeswa hakuna zvekunzi nodzurwa kana vanenge vaona zvoda kudzurwa vanotodzura ikoko kwavanenge vari basa rimwe here vangofanira mutruth box baba handiti munoona mune zvipanera zvakasiyana vice grip chero ikabata zvinenge but pane pari kudiwa socket spana kuti ikumure saka muchiona ndokona kutoti zvamunoda kuti ndiite zvamunoda kuitirwa zviruda kuti muende unoona komanda ndiye anokubatsirai pamuda kubatsirwa imi muri muprofita ke ongu munonamatirere nekuporesa unorwara baba
zvakafanana nematambudziko api? Matambudziko anoda mweya. Ndokunokuudzai. Because tikakuudzai kuti rakati nerakati zvakuti tafanike kunge nditori neka kacho kekuti akati akauya ndosikumpaka. Mweya hauudzirwe zvekuita kababa wangu kuti pauya munhu ane gumbo mamati tora ichi aiwa. Mweya mutsvene unongorapa munhu. Alright, ko pachiprofita. Munoprofita zvaya zvekunhonga tsono here kana kuti? Ya, ndoona sokuti zvidaro munofanira kumboyo kwatinonamata baba. Munofanira kumboya kusowe. Munofanira kumboya kumasowe baba. Ndakafitira kuenda kumasowe kana next week chaiyo. Sununguka. Because ndainvite kwakasingaperi panapa kuti munofanira kumboya kwatinonamata. Munofanira kusvika paground. Onku. Ndoona zvikuitika. Wozotaura. Hanzi pakuprofita papa munozorwera vanhu ndimi dzinovapa confusion. Kwa iyo kana waenda kuda kunamatirwa waenda kunonzwa kunoteerera ndimi here dzekutaura kuti waenda kunamatirwa? No, hanzi ndimi dzinenge dzakasangana nechirungu so regiment inadzi. Kwandi ndimi language. Ndimi language. Tinchida kakhala basonto coriander nobakisonto. Indimi futi. Indimi. Alright, chii chamunonzwisisa panhau dzendimi? Ndimi mutauro womweya baba. Mweya ndiwo unenge uchitaura ndimi ka. Saka ndati mimi munofanira kuya kumasowe. Moswera muriko kana kurara muriko. Ndikupaona. Saka papinduruki. Baba wangu pane zvimwe zvamungandibvunze zvokuti nditsanangurire vanhu ndichida kukunakidzai ka. Handingakunakidzei. Alright, and then ndofunga tada kusvika kwekupedzisira. Hanzi nevamwe vanhu munoziva anonzi makauti. Ndoapi? Ini handinzwe chirungu. Makauti kune anoita ngemachechi but asingaiti ngemachechi muitiro waanoita chinenge chichiita ngechisecret community chevanhu vari kubata-bata. Sevanhu vapi daunonzwisa kuti ana manjuzu here kana? Ana manjuzu ikauti. Kune makauti evanhu vanenge vachitsvaga simba, kune makauti vanhu izvezvi kwane makauti kana evanhu vari kutsvaga mari vanenge vangori nekaclub kavo like ka but zvinhu zvavo zvinenge zvisina kunyatsochena like but vanenge vachiita ngechechi. Imi vanhu ivavo makambovaona here? Tinombonzwa nezvavo. Aiwa. Vanhu ivavo makambovaona here? Takaita vekuverenga vamwe tichingoonawo pamatv kuti kauti yakadai. Zvava kuda kuti because daupai example zvinonyanyobva padzidziso. Kuna namadzibaba vakatrenda mazuva apfuurawo vachinzi vanga vaine vakadzi vanga vachigarisa panzvimbo vachinzi havaende, vana vaende kuchikoro, vanhu vanenge vachibereka vana ipapa, vanhu vasubunzwa kubva munzvimbo iyoyo pachiabuswa vanhu makauti. Asi masowedu asi masowedu. Haiwa hasi. Zvinotoda kuti mutusvika ipapo mutotibatsira nokuti handingabvuma kuti mukadzi wangu anonogara uko 8 months inde ndiri kupi. Izvozvo hayo. Izvozvo hazvikwanisi. Inini seini zvangu handizviitinise zvakanaka zvinonaka. Munoziva here macaut commander? Makambosanganawo nawo? Makauts akazara. Makauts anowanikwa in different places from business sector to the lowest level. Even pamba chaipo chinogona kutoita dysfunctional family chototena into a cult. But usually cult inosignifiwa leader wayo. Kuti questionwe. Leader wayo adi? Questionwe. But vanhu vakawanda vanotadza kunzwisisa. Ndosvika pamwe chinditi madzibaba. Inini handitarise vanhu according to their religion. Ndinotarisa vanhu according kuunhu kana kuti kuvanhu. Because ndinotenda inini kuti chinoita kuti munhu anake kana kuti ave munhu akashata. Hakusi kuti ing'anga, mupostori, mupentecosta. Unhu hwake. You get the sense? Saka cult. Anditika? Ndonzwa wamwe vanototi apostori it's a cult. Anditika? Number 1, cult inosignifyiwa nekuti muna mutungamiri asingakweshenwi. Akati chakati ndizvozvo. Kana wakamboenda kupostori manje uchanzwisa kuti pamasowe panogona chero zvibhakera. Why? Because pane anenge achinzi iwewe zvauri kuita hazvisiri izvo. Iye achiti aiwa ndizvo. Ndizvo zvauri kutaura. Saka question kupostori manje ka kuno question wana. Unoziva kuti kupostori ndikandesangana rangu repostori pana.
mamba vanogona kutobva netimu ravo vatoudzwa namweya mutsvene kuti vasonditsuura kuno. Ini ndisingatodi futi kudi kutsurwa kwacho. Saka that on its own inotodiscredita concept inonzi nevanhu apostori cult. Ngavati mupostori mune vamwe vaprofiti vane masangano vanozoda kuatena kumacult. Zvakafanana nezvo zvekuti munhu anokuchengeta vanhu panzvimbo wanodi. But uri kuona zvazvinoita manje ndezvekuti isusu vanhu tinongoti mhosva yemunhu one imhosva yemunhu wese. But not necessarily because even kuPentecostal macult ihopo. kuPentecostal macult ndoko akatowanda. Muprofita mukuru Flocha dispensa muprofita ari kutonodza zigo panapa. Last question yedu yatiri kuda nde utungamiri munyika. Munotarisa sei chino chinonzi utungamiri munyika imimi sechurch kana kuti imimi semunhu akazvimiririra? Pakuita sei? Kuti vamwe vanenge vachiti tiri kumhanya neopposition, vamwe vachiti tiri kumhanya neruling party. Baba vangu ipapo hapo. Inini pandiri panapa. Ndinotarisa kuti utungamiri hwo hatinawo zvakakwana zvakadaro. Zvakatokwana zvakadaro. Mutungamiri wedu ndizvozvo. Anofanira kuva mupostori remutungamiri wenyu mutungamiri anenge achikutungamirai. Baba wangu, mutungamiri wedu chete. Zvokuti muti mupostori chii? Handi mamutaura vatungamiri vemasangano. Ava vatungamiri veya venyika. Saka zvine upostori nechakati zvamuri kundifunza izvozvo. Musandibvunze izvozvo zvakadaro. Baba. Aiwa, zvakakwana zvakadaro. Mutungamiri wedu zvakangokwana zvakadaro. Storybo. Zvekuti zvekurevesa. Yes. Mutungamiri wedu chete. Hapana chochinja. Muda uchinje yapa. Handiti mimi ndimuri kutitungamirira patiri panapa izvo. Pane zvatiri kuita izvo. Isusu tokutungamirirawo kwatiri kumasoko. Isu tese totungamirirwa futi munyika. Zvakwana zvakadaro kababa wangu. Zvimwe chinoda kutsanangurwa apa chii apa. Hanzi hapana chinoda kutsanangurwa. Hapana kana wani chatoda kutaura nezvacho. Problem yatinayo munyika medu ndeye macult. Kuti kubva kuma-political party, kubva kuma-musicians, macult. Kuno umwe munhu uri kangotaura nezvake izvozvo. Vanhu vanotanga kukuattack. Haana kunzwa kwatanga nyaya kana kwairi kuguma. Why? Because brain dzake dzakangobatwa nekaoccult kekuti uyu ndiye right. You get the sense? Saka vanhu havakwanisi kudifferentiate maparty negovernment. Osho. Saka munhu anofunga kuti iye kana achiti president handivada. Ari kuita kunge president vanotonga nyika vari one. But unoziva kuti parliament iyaiya inotori nevanhu veopposition neruling party. Which means vanhu vese vari kushanda together kuti government iende mberi. Saka ndiri kubvumirana namambo Flocha kuti pavari kuti mutungamiri wedu why pakuti chii? This is leadership. Leadership. Iship ina lead. Kuparliament kuyakuya mushipuka iri kutungamirwa nemunhu ari pachigaro president ed. Anditi. Saka ava vari muparliament kana vasingawirirani shipu haifambi. Shipu yacho ichi iZimbabwe. Which means kuti kana muchitoti mutungamiri imimika muri kureva president nevanhu vese vari mugovernment kubva kuno kumusoro kusvika weku kokupedzera nekanzuru yacho zvese nevanokilemba mota zvese izvozvo zviri baba. Saka apa zvangofanana nengoti alright president ed ndo Vandemu ndo vatiri kuona vachikawa mabhutsu. But kuti movie area ribude pane madirector, pane macameraman, pane mascript writer. But movie rikanzi rinobhuwa kuno kunzi Vandemu ndiye ari kubhuwa, but Vandemu asiri ari kukanganisa chete. Munhu wese ari part of that system. Saka zvaizvezvika zviri kutaurwa namambo Flocha ndo zvizvo ndobvira nazvo kuti mutungamiri aripo ndiye aripo ndo zviripo izvozvo zvakatonaka zvakadara. Mambo Flocha, babongo mashoko enyu ekupedzisira haatambotonhorerwa bana manasi. Mashoko angu ekupedzisira ndiye kungokurudzira kuti ngatinamatei Mwari tiri kwatiri tisingatukani, tisingashorani. Anoda kunzwisisa zvaanoda kunzwisisa mukati mechechi yeumwe anongoenda ikoko. Kwete zvekumira pavanhu uchiita kunge iwo kwako kuchechi ndiwo munin'ina kana kuti mukuwasha kana muroora waMwari aiwo. Hazvisiri izvozvo varume.
hazvisiri ndoziva kuti tichatukwa pandava ipapa, ndoziva kuti tichatukwa baba. But mamwe bedu atyika hatazisenzewo kunwa mvura. Zvakangokwana zvakadaro, maita basa. Thank you. Mune mashoko pedzira here Commander, sezvo muri matunganiza bana. Inini I think kuti Mwari havachinji, but madynamics nemutemo yaMwari inochinja. Saka you realize kuti pane pamwe mushoko painzi munhu akabatwa achifeva ngaateme nemabwe. But dynamic iyo yakadarika. Tapa neimwe dynamic. Vanhu ngavachinzwisisa kuti zvezvi competition nezvinharo hakusiriko kunamata. Wazvona? Vanhu vane maproblem kunzoku, vanhu vari kutsvaga masolution. As long as tese tichiti isusu Mwari mumwe chete, Kristu mumwe chete, zvekuti uri kuRoma, uri kuPostoli, uri kuAnglican, uri kupi, izvo zvisina basa. Chakakosha kuti paitwa chakanaka tino acknowledge, pari kukanganiswa tinotsiura. Uri kuzvona? Tichienda mberi ndokunonzi kudi kunamata. There is a phase that is coming yekuti denominationalism inenge isa make sense. Andwazvona? Saka ini ndofila ungezve kuswera chidonzerana chinzi mapostori mapentecost zvakadarika kudhara. Muchaona madzibaba fulocha achitoparidza pachechi pangu pana. Muchaona ndiri kupi? Ndiri kumaso. Kune musangano wemapostori kuitwa kuno kudombosha. Nditorichi? Nditoriko. Makapfeka garments. Ndinotopfeka garments. Because andingazosvika ndakapfeka sutu. Zvambotaura zvazvo kuti wasvika pamba pangu kuti dhoiri ngaribva parindoko. Ai. Asi kana uri pamaRoma, do what the Romans do. Inini ndikandikudze theory yangu yaMwari. Ini ndinofunga kuti Mwari vakakanda zvimapisi zvavo mareligion nevanhu vakasiyana siyana. Saka unogona kutouya panapa iwewe wanzwa kuti komanda anopisa ndisina zambuko rako. But riri kupostori. Kana riri kupostori pamwe zambuko rako riri kuPentecostal. Urugeta senze yacho. Saka inini handitende kunzi Mwari anopindura vanhu vari kuPentecostal chete kandi vari kupostori chete. Mwari anotaura kune vanhu nenzira dzakasiyana. Mwari wedu asi limited, so one love is the most important thing. Ladies and gentlemen, nofunga mainzwa conversation yandantinayo na madzibaba Flocha Dispenser Muprofita anotonodza Africa together na Commander Ibrahim. We hope kuti we have some of these things. Tichambouya kumasowe, tichatenga magemenzi yedu, tombonyatsosvika paground, tomboona kuti zvakamira sei. Tell me what you think about this episode, and kindly like, kindly subscribe, and kindly share this video to as many people as possible. And with that, we are out. Madzibaba vanotudza kuti vanopindira kupi. Vanhu vanongachida kuya kusowa. Indopindira kuMhondorongezi. Kutefu. Every Sunday. Every Friday kana Sunday. Munogara kupi mimi? Kumondoro ikoko. Sokuti muri muHarare guys. Aiwa, sei kuti ndiri muHarare. Tungoona nga skini ruratidza kuti muri kugeza mvura yemugiza. Mukadzi wangu ndiye anondiitira zvese izvi. Ndochengetwa zvisingaiti. Angambotadze kuchengeta yakai muchiri mukangomutarisa mama muti mari. Mukadzi wangu anondigonera, ndingamutadzire zvangu asi anondigonera zvisingaiti. Ladies and gentlemen, with that we are out. Never assume that you are the best. You are lying to yourself. Don't criticize that man of God because he doesn't preach about that and you preach about that and that one doesn't preach. No. Different messengers are given different messages. There is no perfect church. There is no perfect ministry. You will never find it. Move around. The day you find it, you let me know. That I finally found that perfect church. I found it. I still perfect. It's not perfect anymore. There's no church like that. So stop looking for a perfect church. Where are there no problems? Could be. Where?